Pane chitiko chinoshamisa chinoitika munyika yeZimbabwe tanyanzotarisa the political space. Patona kuti chitiko chikamboitika mugore ra2017 vanhu pavakaona pachiitika the coup. Pana paona vakomana vaya vanonzi vakomana vemilitary vachijamuka zvekare. Vanozoona kuti nawe coup haizi nawe kuti tingagara takakangamwa but anytime shogona kungobaka. Sana pina mashoko headline reshocking rabuda richamisa vanhu anoti subscriber ubva like ubva watina on the bell icon. Chipita pana patona kuti mukomana anonzi Majara Jaros anoposta this headline ratanga anyora antoposta this headline ramuona rubuda mu the Standard newspaper nyingwa richinzi military puts brakes to ED 2030 craze. Pana panoposta mchona picture iroro re this headline anobva achikomenda achiti just as I said a few hours ago, here is another headline. Remember, I also recently said that there was a report of movement and commotion within the corridors of power. Ndo mashoko anotaura vakomana munozoona Majara Jaros ndo vakomana vari involved munhau dzepolitics, nhau dzekutukamira, vanenge vane mainside informants, vanhu vanovapa information vanobva mukati. Panapa anokataura epost yataura chiti kumusoro kwekuleadership pane mapower struggles ari kuitika. Abva achangopedza kutaura mashoko ipapo pabuda this headline is shocking toka mashoko kuti the military vabva vaisa mabreaks paED 2030. Patiri kuona kuti nhau iyi yakugara chingotogwa nevanhu inhau iri very looming, inhau iri kutona kuti pari kuratidza kuti pane chiutsi apapa. Moto uripo, moto usati wakungoonekwa zvawo but chiutsi chatopa vanhu signal yekuti mukati munomira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pamusoro penhau iyi inobuda ichitaurwa tiona kuti vakomana the military vajamuka. Ina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe like, turn on the bell.